Client zviri sei? Inini hangu ndiri bo. Tauya kuti tizombotaurawo sevana veZimbabwe nyaya inonzi kubatana. Yatakanzi garai muchitaura zuva nezuva kusvikira signal yauya kubva kuvakuru. Saka isusu tinoramba tichingoitaura nyaya iyoyo kusvikira zvaakunzi zvakwana. Hazvina basa nekuti kune vamwe vanorwa nesu, ivo ndo vanoziva zvikonzero zvinovatuma. Asi chokwadi zvacho chinongogara chichizongozviburitsa pachena. Pavanenge vachitirwisa paipai vachiti imi munonyepa. Pavanotirwisa paipai vamwe, ndakanzwa mumwe achindituka inini mucomment section. Akati munoda kusungwa imimi vanhu, imimi makaipa stereki. Ndakabva ndaziva rurimi rwake kuti munhu murakashu. Nekuti mwana weZimbabwe chaiye chaiye ane pfungwa dzakakwana anoziva kutambudzika kuri kuita vanhu. Haati iye kana inini ndichinge ndataura, kana ndichitaura zvinhu zvaanenge achiona kuti hazvine pazviri kusananga zvakanaka, oregedza kugadzirisa, asi ouya achitaura nyaya dzekuti inini isusu vanhu verevolution tinofanirwa kuti tisungwe. Izvozvo zvinova zvangotobuditsa rudzi rwake kuti imhuri ipi. Saka inini ndoda kuti ndimupindure Murakashi. Handina hangu mhosva nazvo. Takarambidzwa kuti tiri udza nemazwi kana kupindurana tichisenzesa zita rekuti Murakashi. Asi kana munhu ukauya uchitaura zvinoratidza kuva Murakashi pakati pevanhu, unotituma kana kutimanikidza kuti titaure kuti aiwa iwe uri Murakashi kayo. Nekuti ukaona munhu anoda kusungisa vanhu vari kutaura nezvenyaya yekusunungurwa kwenyika, achitaura zvinhu zvinenge zvichiratidza kuti haana chaari kuziva kana kuti ari kuignora mamwe mafacts, anongoya chete achingotaura ngoti imi munofanirwa kusungwa nekuti taneta nekunzwa nyaya dzenyu. Zvinozotimanikidza kuti titaure kuti Murakashi kana kuti aiwa iwe uri Murakashika. Pamusoro pazvo tobva takutaura kuti nyarara, nekuti hapana munhu wauri kutengera dhata, hapana munhu waunopa simba kana mweya wekufema iwewe, ende hapana munhu waunotonga. Nguva yekutonga kwenyu Varakashi yakapera. Zvekuudza vanhu kuti nyararai, munofanirwa kusungwa kana kuti kudii, uyai nezvimwe zviya zvichashande kwatiri. Munofanirwa kuti mugara mangozvizivawo please. Saka izvi zvekuuya panapa muchitaura nyaya dzekuti tyisidzira nekusungwa kana kuti kuita sei, zvakatopera kudhara. Handiti mazvinzwa. Saka musazoya pano imimi muchitaura nezvenyaya dzekuti tihanzi munofanirwa kusungwa, munofanirwa kuita zvakati, nekuti makagara muchizviita zvekutisunga, muchitiuraya. Saka ukaona munhu anouya panapa achitaura nyaya yekuti iwewe unofanirwa kusungwa iwewe, tinobva tatongomuziva rudzi rwake, nekuti mwana weZimbabwe chaiye chaiye wechokwadi anotouya kuzogadziriswa, anouya kuzogadzirisa zvaanenge achiona kuti no, apa pari kutaurwa apa dai pataurwa pachitwa so, obva azvigadzirisa kuti aiwa iwe imimi taurai muchiita so, mudi kuti titore direction iyi. Ndo zvinoita anonzi mwana weZimbabwe. Yeye anenge asiri Murakashi. Handiti mazvinzwa. Saka tinokumbira kuti mumbonyarara zvenyu, keep quiet. Nhasi handisi kuda zvangu nenoizi nemi. Ndiri mumudhu yakanaka, asi ndinotokuudzai. Chero ndikaita mudhu yakaita sei, handichinje matauriro angu. Handitombochinje direction nekuti ndiri mumudhu. Mudhu haindichinjise direction. Saka ndinongoramba nchingokuudzai kuti nyararai. Nguva yekunyaradza vanhu yakapera, hapana wamunonyaradza. Zvangofana nepauri ipapo client, ndinotombokunzwa iwewe client uchitaura kuti handinyaradzwe nemunhu ini. Hapana munhu anonditengera dhata, hapana anondipa mweya wekurarama.
Saka ndiani ari kutengerwa dhata nhasi anoudzwa kunzi michinyararai zvamakabvira kare muchitaura nababa venyu vaya ndezvekupenga izvo. Munoda kusungwa imimi vanhu imimi makaita kuti vanhu vave nehope. Ndoda kukupindura iwewe wakanyora ipepe, unozviziva iwe wakanyora nyaya iwe. Pane munhu akanyora panapa une Zimbabwe akati hanzi imimi makapa vanhu false hope achitaura isusu. Nanhasi vanhu vakangomirira hamuna signal yamunounza munofanirwa kusungwa. Ndozvandakaudzwa nemumwe munhu panapa, hama yedu mwana weZimbabwe anova ndiye Murakashi iyeye wandiri kutaura naye nhasi panapa. Saka ndoda kuti ndikupindure, ndo zvandatokupindura izvozvo. Handiti wazvinzwa ka? Ehe, ndatosiyana newe ipapo. Ndine urombo zvangu ne accident yakaitika, kutaura chokwadi zvakatondirwadzawo, nekuti handizive izvozvi pamwe maitove nehama dzangu. Zvakare futi vakashayika vakanga vari maZimbabweans ihama dzangu idzodzo. Saka ndinorwadziwa, ndine urombo chaizvo chaizvo vana veZimbabwe. Ndinorwadziwa asi handina hangu zvandinogona kuita, nekuti kana munhu akatofa haagoni kudzoswa. Chinenge chatosara kuenda kunomurongedza munzvimbo yake yaanofanirwa kunozororera. Tinongosara hedu tichichema tichiti Mwari tibatsire iwo. Zvinowanikwa. Chikonzero chinoita kuti zvinhu izvi zvidai inyaya yekuti vana vakutsvaga mari. Ndanzwa vamwe vanga vachituka vachiti vanhu vari kuzodhiraivha vasina mapepa, kutsvagawo mari, kutsvagawo mari. Vane mabasa avaigonawo kuti vaite vanhu ivavo, but haako mabasa iwayo. Anenge atongowanawo basa rekungodhiraivha iroro asina hake mapepa ainawo. Mari haisi kukwana. Munoziva kuti chitambi chinodhura zvakadii munyika yedu yeZimbabwe usina mari. Apo anenge atori nemhuri. Saka kuti akwanise kuzobatanidza mari iende kundomuitira chitambi, vana vanoda kudya mhuri nekubatsira hama neshamwari pamwe chete nevabereki. Zvinenge zvaakurema. Anozongoramba akungodhiraivha asina kana dzimwe nguva pamwe kuchikoro kwaakaenda. Zvinozopedzisira zvaakuzoita kuti munhu akonzerese tsaona inozoparadza vanhu, naiye futi tichibva tazorasikirwa naye. Saka inyaya yekuti munyika medu isusu muri kuraramwa neriski nekuda kwokuti mabasa hamuna. Ndo nyaya iripo. Saka ndinoti zvangu nematambudziko ndizvo vana veZimbabwe. Tine nyaya dziri kutenderera ndizvozvo. Kuna vamwe vari kuuya panapa pawachituka. Isusu tiri kutaura nyaya yekubatana kwevanhu, nekuti takanzi kana muchinge mabatana imimi tazviona kuti mabatana, muchanyatsotidaidza nekubatana kwenyu. Isusu sevakuru venyu tichakutungamirirai kuti murevolution vanhu munoita sei kuti muzvisunungure, munozvifambisa sei kuti muzvisunungure. Nekuti vakataura vachiti revolution yatakaita kudhara yairema, nekuti takanga tisina social media nezvivhitivhiti. Social media yakanga iripo, yakanga iri physical, yekutoti munhu aitotumwa ma20 kilometers kunodeliver message. Zvakatora nguva kuti hondo yechimurenga izorwiwa nemaveterans idai ari kutitungamirira nhasi. Saka ari kutaura kuti mimi mune laki, mune rombo rakanaka, nekuti nhasi mimi mune zvivhitivhiti. Ndikataura zvandinotaura panapa zvinoswera zvanzwikwa nevamwe vanhu vari kunana UK. Saka izvozvo zvinofanirwa kutorwa seadvantage yekuti mazwi erevolution akurumidze kufamba. Kana hondo yacho futi hamuchazorwa imimi, hamuzogone kuzorwa hondo ine pfuti mukati, nekuti zvinhu zvenyu zvinenge zviri strategic. Kushota kwestrategy kana kuti kuleka kwemastrategies kwakafosa vanhu kuti munguva yechimurenga vazopedzisira vabata pfuti. Handiti munozviona manje. Plus nekuda kwokuti mhuka yakanga irimo yakanga ichinzi munhu muchena yakanga yakatora nyika yedu isusu yeZimbabwe yakanga isingadi kana kutombonzwisisa. Handiti mazviona, nekuti yaitemba masimba epfuti. Handiti muri kupona. Uye pfuti dzacho idzodzo dzakanga dziri mumaoko mayo mhuka inonzi muchena. Handitika. Saka izvozvo zvakakodzeresa kuti hondo itozopedzwa
nehondo pachishandiswa pfuti. Asi ndinofara stereki nekuda kweexperience yavainayo mawo veterans vakaobserva vakanyatsokuona kuti vana vezimbabwe vakabatana zvakanaka hapana pfuti dzinomboda kurira apa, vakanyatsobatana zvakanaka, nekuti izvozvi zvipfuti dziri maoko mevanhu vatema anova ndo masoja edu nemapurisa edu vari kutambudzika zvimwe chete, uye hama dzevanhu vari kutambudzika. Handiti muri kupaona manje? Ndosaka zvakazonzi no, vana ava vakabatana vakaita revolution, isusu tichavatungamirira, tovapa masignals anoita kuti vagone kuzvisunungura, sezviri kutaurwa nedzimwe nyika kuti aiwa mazimbabweans munotozvisunungura pachezvenyu. Kuchema hakukubatsirei, kuramba muchichema hakukubatsirei, nekuuya kune dzimwe nyika muchipondwa muchiti tiregerereiwo nekuti kwatiri kubva kuri kurwadza, kuri kurema, hatina rugare. Hazvimbokubatsirai izvozvo, nekuti mazarisa munyika dzevanhu. Dzokerai munozvimirira munyika menyu imimi, munorwira nyika yenyu pachezvenyu mega. Handitika saka iko kurwira nyika yedu pachezvedu tega ikoko ndokakataurwa naComrade Bombshell rinosugeza, vakati aiwa imimi tangai mabatana tikudzei kuti munogona kuzvirwira sei. Ndo zvinhu chete zvakangotaurwa naBombshell Geza, murume wewe haana kana munhu akambotadzira. Handiti ndoda kukumbira ruregerero kune munin'ina wangu Traore. Ndokumbira ruregerero ndokumbira ruregerero baba munini, ruregerero chairwo pamusoro pekutukwa kwamakaitwa. Ndakanzwa muchitukwa muchinzi mwana wemubumbwa, baba wake vaisenza kucold storage, this and that, muchitukwa nehama yangu iyo, mumwe mufelo Zimbabwe, mukoma Jeff Judah. Zviri kuti tidaro, kutaura chokwadi, kubatana kwedu manjeka kunozonetsa kana taakuita zvinhu zvakadaro. Wakazoita hako zvinhu zviri wise, nekuti wakaona kuti no, uyu munhu mukuru, regedza ndiregedze kupindurana naye mafungiro ake nemaonero ake. Chero ndikada kudii handina kwandinosvika, nekuti ndinenge ndichingonzaiwa uri mudiki wonyarara, hauna chaunoziva, nekuti vanhu vakuru vanonetsaka kuvakonfranta chaiko vanotokutaura kuti uri mudiki. Ukaona ngokuti uri mudiki, uri mwana mudiki chete, ziva kutoti nyaya yacho yatopera, hauchisina kwaunotomboenda, unenge uchingonzi uri mudiki woteerera. Handiti saka ndinoti musatukane pachezvenyu mese, hakuna munhu asina kubva kunze kwenyika. Iwo mukoma Jeff Judah, ndoda kutaura zvangu ndiri soft. Hamutondizivewo kuti inini ndakabva kupi kana kuti ndiri ani ari kutaura. Hamutombozive kuti pamwe mutotaura nemwana wemba menyu imi. Handitika ndosaka muchiona ndichigara ndakazviviga. Handidi kuti ndifumurike pamberi pevanhu, nekuti hazvigone kuzovaka revolution nenzira yakanaka. Handiti munopaona makatadza mukoma Jeff Judah nekubuda imi muchizvitaura nerudzi rwenyu imi kuti muri wemhofu. Ipapapo ndo pamakakanganisa napo. Regedzai ndikutaurire zvakaita nyaya yenyu manje. Imi muri mhofu yemukono, seke mutema. Handitika handi ndimi here ana vhura mai ndizvoka. Chinzwai manje, mwana waNyashanu, ndimbokuudzai zvangu, hakuna munhu asina kubva kunze kwenyika yeZimbabwe. Nhoroondo yekuuya kwaNyashanu muZimbabwe imi munotoiziva, kutoti akatobvawo kunorthern side ndokwakabva vanhu vese. Vanhu vakabva kuNorth Africa kudhuze nekuna naSudan ukoko ndokwavakanga vari ikokoko. Nhoroondo yedu tinoiziva, mhofu hantimazvinzwa kuti vanhu vakabva sei vachipushwa, kubva pane hondo dzaana Faro chaidzo dzichipusha vanhu, nekuti rwizi runonzi Nile ruya ndo rwanga rwakateerwa ka nemadziteteguru edu isusu. Ancestor wedu wemunhu mutema akanga akaresaida akateedza rwizi runonzi Nile ruya runonolinka kunopinda muRed Sea. Hazvisirizvo here izvo? Kubatanidzira kupinda kusvikira munyika yeEgypt, handitika kunopinda musii chaimo ndokwatakanga tiri tese isusu. Handiti munozviona? Saka kuzomigrata kwese vanhu vachizodzika vachienda paNigeria, Congo neTanzania apa, munozviziva, tinozviziva kuti takanga tiri vanhu vemunhu, takanga tichibva muguvhu rimwe chete, tine guvhu rimwe chete. Ndikuudzei kana manga musingazvizivi, asi munozviziva nekuti muri mukuru kwandiri kaimi. Handiti munozviziva, right?
nemazita nembiri neumambo neukuru nemasimba akanga aine vakuru vedu vamunana Tanzania muya mwekutanganyika uko nekukongo uko nekunana Nigeria uko ndo pavakazotanga kuzoputika munzvimbo idzodzo. Handidi kuramba achitaura dzimwe nyika dzakakomberedza ipapapo, handitika paCentral Africa apa, handiti gedza ngoti muCentral Africa handitika ndo pavakazoputika manje vachiexploda vachidzika vachimaigirita kuya kuno kuzasi. Kune vakatanga kuuya, kune vamwe vakazotera, handitika asi vese ivavo vane marutsu mamwe chete. Saka imimi pamunoti hamusi mubumbuka ndepapi nai mukoma Jeff Judah, imimi pamunoti imimi hamusi munyasarandi ndepapi imimi mukoma Jeff Judah, mubumbuka muri kutaura mubumbuka uyu akabva kuMars here kana kuti kumunhu kana kuti akabva kuspace here kana kuti muri kutaura munhu akabva musosi yembereko yakakuzvaraiwo futi imimi. Nyaya dzacho hadzibude manje tikada kudzitonga takadaro. Mazviona manje zvinenge zvichireva kuti hapana zvatinenge tichitaura pamberi pevanhu. Tribalism iyi yamuri kuda kuedza kutaura nezvayo, yamuda kuedza kuimpoza muno muAfrica ikai yakatouyawo nevarungu mukoma Jeff Judah. Saka history yamuda kuedza kutaura pane vanhu haipo, haishande. Yamuda kutaura iyi history yamuda kutaura chokwadi haishande. Takuda kutaura pachokwadi chepu. History yamuda kutaura muno muAfrica iyi haishandiswe muno muAfrica muno. History iyoyo hainambobvira yakamboexista muno muAfrica. Iyi history yakazonyorwa mumabhuku nevarungu. Saka mukoma Jeff Judah tiri kukumbirawo zvine runyararo, ngatimbomirei nyaya dzemabumbwa, ngatimbomirei nyaya dzechii, nekuti izvizvi kana tikada kutotaura nyaya yanhingirikini yashumba murambwa wamuri kuda kuedza yawamunoda kugara muchituka muchiedza kutaura munotozopedzera makaona kutoti vakatongori connected nemashumba ese. Mwana weshumba akangonzi murambwa chidawo chekureva kuti ndisekuru vakanga vangototangawo rudzi nedzinza. Ndosaka muchiona isusu kana mukuru wenyika hatinyanye kuenda kungonoda kutaura tichiseka nenyaya yekuti shumba murambwa, nekuti tinenge tichiziva kuti hazvisirizvo zvinomukonzeresa kuti aume musoro. Hutongoriwo unhu hwake hwaakazvisarudzirawo hwatiri kuedza kumutsura sehama semuAfrican kuti aiwa chiregedza kudaro kuvanhu veropa rako, handitika ndo nyaya ingoripo chete, handiti. Saka mukuomarara kwake nekuramba kwake tinotukana, asi tinototukana tiine tariro iri senzira yekuti pamwe dzimwe nguva inzira yekuda kutsvaga kuti pamwe tinogona kunzwanana kana kunzwisisana, nekuti izvi zvakagara zviriko kuti kana mumwe akatadza kunzwisisa panopedzisira pakushandiswa masimba emazwi kana kuti masimba. Asi kwete izvo zvekuti hanzi haana basa mutorwa, hakuna munhu anonzi mutorwa muAfrica. Ndo tribalism iyoyo iri kukonzeresa vanhu kupiswa muSouth Africa mamunogara imimi mukoma Jeff Judah. Imimi inyaya yevanhu vasingazivi history yavo, inyaya yevanhu vanotera history yevarungu. Tribalism ndo yamaakuda kuisa imimi muAfrica muno, iyoyo haishande, ndo iri kurambwa iyoyo nevanhu vese maAfrican countries ese nemayouth ese emazera edu egeneration yedu kubva kwamuri imimi kusvika izvozvizvi tiri kutoshamiswa kutoti ndimi mega nechikamu chenyu chevanhu vari kukufolowai vachikutevera yawo vachida kuedza kusimbisa zvinhu zvamuri kutaura. Aiwa tiri kukumbirawo izvozvo hazvishandi, handitika ngatitsurei hama dzedu sehama dzedu kuti iwo zvavakuita zvisiri izvezvo, handiti. Zvitori nani kutofananidza munhu kutoti iwo waakuda kutoredzera wakuita nhodzera dzewachena iwewe. Ukatoona watotaura nenzira iyoyo mukoma wangu Jeff Judah unenge wataura nenzira yakanaka kuti iwewe baba iwewe wakutotora nyaya yako iwewe wakutora nzira yevachena. Ndo zvinoitwa munhu kuti wakutora nzira yevachena nekuti ndo vega vatorwa muno muAfrica. Kwete zvamuda kufamba muchinyepera vanhu, muri kunyebera vanhu kutaura chokwadi. Ndeupiko mutupo unoti mutupo wakamera muno umu nzvimbo dzinedzi kana makoisanzi chaicho vanotonzi akanga asimo muno vanoita basa rekunyeba kuti akanga tiri muno vakanga vari munomu vakazongwanikwa vari munomu ndo vakatungamira nenyaya yekuti nekuda kwerudzi rwavo rwakatsonga rwakatiza kuabuswa uko rudzi rwavo rwakatsonga rwechibushman rwakatiza kuabuswa uko nekudhererwa uko ndo vakatanga kutizira kuno kusouthern side. Tinozviziva history yedu, tinoiziva. Mumbori munhu mukuru rudzi iko naimimi musingazive rudzi rwenyu nehistory yenyu. Rudzi rwenyu runotongonzi Africa mukoma Judah, an African person, an African black man. Ndo zvamuri, that's who you are. Kwete zvekuti hanzi mimi mune mhofu mune chi haiwa mazita evabereki mazita evabereki nemasimba neushe hwavo
kupanana kwavaiita nekurodzana kwavaiita vachitanga nzira dzekuda kuwanda kuvandudza rudzi rwemunhu mutema. Handiti mazvinzwa zvese izvi munotozviziva, muri munhu akaenda kuchikoro mani mukoma Jeff Judah. Chiregedzai kuti kuramba muchidaro. Mamadiko kuti mumbotaurawo nhau yekuti kuvana veZimbabwe saka mamati imimi tidiko. Mune mazwi akanaka stereki kuti munotogona kana kutotaura pane vanhu pamwe, otherwise muri kutoregedza kutotaura zvimwe zvinhu zvinogona kutobatsiridza muchiita basa rekubhesa nenyaya yekuda kuva nezita rekuti imimi mune chimwe chokwadi chamuri kuedza kuburisa nepasaidi hachisiri cho chokwadi zvachakaita icho. Chokwadi chiripo ndechekuti tine hama yedu yapanduka yagadzira chikwata neboka rekuti isusu tiregedze kugara zvakanaka munyika ino yeAfrica yese as a whole. Anova ndiye president wemunyika yeZimbabwe, especially kuno kuSouthern African, ndiye anetsa. Handizvo here naye mukoma Jeff Judah? Ndobunga ndataurisa stereki pamusoro penyu. Izvi ndiri kutaurirei naye vana veZimbabwe, ndiri kutaura nyaya yekuti tibatane. Hakuna mutorwa pakati pedu. Ngatibatane. Tikabvisa nyaya iyo, takambobvisa nyaya yemapolitical opposition parties, tikabvisa nyaya yepolitical ruling party. Izvozvi takurwisana nenyaya futi nyowani yakaintroduced taane revolution handitika yetribalism. Hanti muri kupaona veZimbabwe, muri kupaona kavana veZimbabwe. Saka ndo imwe nyaya futi chaita futi challenge, handiti yato imwe challenge futi yakutokonzeresa kutoti tirege kushepa chinhu hani chinogona kuti tigone kuricha destination yedu isusu. Handiti muri kupaona yato challenge yatoiswa ipapapa yemarudzi yekuti unoona munhu achida kutuka. Hakuna munhu akagara ari kuno kuSouthern Africa musade kunyeberana. Tese takabva kuNorthern Africa uku tikasvikonoresaida tapushwa nekuda kwehondo dzimwe dzakanga dzichiitika kuinvetwa kwakaitwa na Libya na Egypt uku. Izvodzo hadzisiridzo nyaya dzekutaura nhasi. Handiti muri kupaona kusvikira vanhu vazoenda paCentral Africa panana nekubva kunana Nigeria tichipinda kunana Tanzania DRC uku. Handiti muri kupaona manje wachibva wazoramba wachidzika kuya kunoku. Saka kune vakatanga verudzi rwakatanga ivo vari kudada nhasi vachizviti isusu tisu chaivo chaivo. Vamwe vakazviti tisu ana munhu mutapa, vamwe vakazviti tisu ana mhofu chaivo chaivo, vamwe vakazviti tisu ana hazvina kana zvazvinotomboshanda. Isi takabva kunzvimbo imwe chete. Handitika Africa yanambogara ine migano chiri muAfrica chete. Marwizi ayo nzizi dziri muAfrica idzi hadzina kumbonzi migano yekuganhura Africa. Africa is a continent. Africa was supposed to be like one country. Dai zvinhu zvisina kuchinjwa nevarungu munomu. Saka ngatiregedzei kutukana, ngatiregedzei kushorana. Zvese zvatiri kuita izvi hazvishande. Tiri vanhu vamwe chete, musanyeperane. Ngatiregedzei kufamba tichishambadza mazwi ekunyeberana. Mazvinzwa zvekuti hanzi kune munhu mutema mutorwa manyepo vakatoenda kunze kwenyika ndo vatori vatorwa ikoko. Munhu wese wamunoona ari munhu mutema kunze kwenyika uku, kunana Europe, kunana America, kunana UK, vatorwa ikoko kuvana vedu vekunoku kumaAfricans. Handiti muri kupaona naye mukoma naye vana veZimbabwe tikabva tatokundwaona Gaddafi chaiye muLibyan. Munomuziva imimi Gaddafi, Muammar Gaddafi, kuti aitaura achiti maAfricans anofanirwa kuti abatane. Taida kutobatanidzwa nemunhu werudzi rwakatoya muno muAfrica. Asi isusu tiri kuramba kubatana, tiri kurambana. Zvinoshanda here zvizvo patiri? Mozotarisira imimi kuti hanzi isusu tichazosununguka munyika yedu isusu. MuAfrica munomu tikaramba takachengetedza spirit yetribalism munomu, tichafa tichitambudzika. Takayambirwa naGaddafi. Rudzi rwevanhu vakauya chaiye Gaddafi akatosiya atotiudza isusu munomu kutoti maAfricans vanhu vanofanirwa kuti vabatane, tiri vanhu vamwe chete. Hatifanirwi kupatsanurwa kana kudhivhaidwa kana kuganhurwa. Ivo maLibyans chaiye vachitozvisa muAfrica kutoti nesu titori maAfricans because hatichisina mamwe maroots atinoziva isusu. History yedu yakadzima yekuti why tiri mawhites asi tiri muno muAfrica. Handiti muri kupaona? Asi zvese izvozvo takazviramba ende zvakarambwa nesu isusu rudzi rwevanhu vatema ende tichirambana futi pamusoro pazvo. Chionai manje result yatiinayo, kutambudzika nenhamo nekupondana tichibayana. Ndo zvatiinazvo chete munyika ine upfumi hwakadai. Ngatibvisei tribalism iri pakati pedu apa nekuti tiri vanhu veropa rimwe chete. Mazita akauya nemadzisekuru chete aya
vakuvandudza marudzi avo vachipanana nzvimbo dzekugara nekudhivhaidhana kwavaiita mumasimba nekukura kwemarudzi neropa, asi vari vanhu vamwe chete vakabva kunorthern africa tichipinda mucentral africa kusvikira tazopararira kumativi akasiyana siyana. Handiti mazvinzwa vana vezimbabwe? Bvunzai vanhu vakuru vanozviziva zvinhu zvandiri kutaura. Ndiri mwana mudikisitereki pakutaura zvinhu zvakadai so. Nyaya yekusabatana iyi yakutokonzerwa futi netribalism. Takabvisa maparties, nyaya yemaparties takabvisa. Nyaya yemazita emaleaders tikati no ngaimbonyararwa. Izvozvi tane challenge futi yevanhu vari kupinda netribalism. Kuita against nemumwe munhu weropa rako iwewe. Zviriko here nai maAfricans? Zviriko here nai vana veZimbabwe? Ngatibatanei kuti tisunungure nyika. Ine still remember ndichinzwa vanhu vemuSouth Africa vachitotaura vachitoti hatisi kurwa nemabrothers and sisters edu, but dambudziko riri pavari vanhu ava. Vaita dambudziko rekuleka unity munyika mavo kuti wagadzirise nzvimbo yacho inonzi Zimbabwe, nekuti nesuwo tinotoda kutoenda ikoko. Vaizvitaura vese avo, asi hatina kuzviteerera izvozvo. Nhasi takutanga kudaidzana nemitupo, mazita emadzisekuru. Saka tinozvipedza sei manje? Tinozvipedza sei? Vana Zimbabwe hatina mazwi akawanda ekuti nditaure, asi ndoda kuti ndimbobvisa nyaya inonzi tribalism. Ndichikumbira ruregerero kuna comrade Traore kutukwa kwavakaitwa namukoma wake futi pamwe chete panguva imwe chete iyoyo, nekuda kwemazita emadzisekuru. Handiti munopaona manje? Ndinokudai mese vana veZimbabwe. Ina handitombofa ndakarwa naye Jeff Judah. Chero akauya panapa achipopota achituka. Handifunge kuti pane mazwi anotaura aya emazwi emarudzi nechichi. Ndine komenti yandinogona kutaura pamusoro pezvazvo. Nekuda kwekunzwisisa understanding yandinayo nini pamusoro pekuti chii chinonzi an African person. Handiti muri kupaona manje? Handitombozvikwanisa izvozvo. Handitombozvikwanisa. Saka kana nyange wakauya panapa vachipopota vachituka, vanenge vachitopedza zvavo nguva yavo. Vanenge vachitopedza zvavo nguva yavo. Handiti tiri vapana, tiri vanin'ina wavo. Ndatombotaura ndikatoti Jeff Judah, munofanirwa kuchengetedza nyaya hwani yandiri kutaurirai, mazwi mashoma andiri kutaurirai. Ndekutoti ini hamutondizive, handisati ndataura kuti ndiri mwana werudzi rwupi. Handiti ka. Saka chimbomirai zvenyu kumbopota muchituka marudzi. Handiti iyo mitupo yamuri kupopota muchituka iyoyo, hapana mutupo usina ushe neumambo hune nhoroondo yemadzitateguru akatoyawo kare kare, pamwe mumashure memadzitateguru enyu imimi. Asi izvozvo hazvibvisi identity yavo kuti maZimbabwenzi. Saka tiri kuzvikanganisira nguva nemukana watakapiwa isusu, tichinyombana, tichishorana, tichirambana, isusu takanzi batanai futi panguva imwe chete kuti tigone kuzvisunungura. Handiti chamuruda rusununguko here nhai mukoma wangu? Chamuruda rusununguko imimi? Hatiri kugadzirise nenyaya yekurwa. Rusununguko urwo rwekurwa urwo ndo rwuri kurambwa, nekuti zvakatoonekwa nevakatomborwira rusununguko kuti hakuchisina need yekuti tirwire rusununguko. Handiti mazvona? Saka mukaonekwa imi muri kudzosa nyaya yekurwira rusununguko, menokuti muchazvipedza sei? Nekuti handione kuti pane vamwe vanhu vanogona kuteera nyaya yekuda kurwa yemasimba izvizvi yekutukana, muchitukiranirana madzitateguru. Ndifunge kuti zvinobuda izvozvo muno muAfrica hazvishande. Ndo nyaya yanetsa iyoyo muno muAfrica iyoyo yetribalism. Iri kufanirwa kubviswa nyaya yetribalism kuitira kuti Africa imire zvakanaka. Handiti mapaona? Mukatarisa panguva inomboitika xenophobia muSouth Africa, maZulu, maXhosa, masutu nevese vanenge vakasangana vachirwisa maforeigners. Handitika hawambobvunzani kuti sei uri muZulu sei uri muXhosa, but inzwayo kana achitotaura kuti maZulu, maXhosa, machi vanotoratidza kuti vane nhoroondo dzekuwanikwa muSouth Africa imomomo kuti vakatouyawo sei neMandebele. Handiti muri kupaona? Asi kana vapa nguva yekuti isusu toda kuti timboita zvezenophobia, of which is wrong, asi vanobatana. Handitika. Saka isu ngatimbozamawo kutora kumbokopa nhingirikini iyoyo, tibatane isusu. Handitika. Tikope system iyoyo yavari kusenzesa iyo, tibatane isusu tione kuti
hatigoni here kuzvisunungura munyika medu sekusununguka kwavakaita ivo, nekuti havatombokundwe nemasoja kana mapurisa, havatombokundwe negroup of people. Hakuna chinhu chinonzi zvigananda muSouth Africa. Zvikangozikanwa chete within 24 hours munenge makutonzwa kutoti nyaya yatodzima hakuchisina, handiti muri kupaona. Saka ndo simba ratiri kunzi tidzoserwe isusu, zvichibva mukubatana isusu kwatinoita, but hatisi kuzvikwanisa nenyaya yekuti izvozvizvi takutotanga kutopinza tribalism, takutotadza kutodzosera mazita, takutotanga kutodzosera mazita emaleaders, takutotanga kutaura mazita emaparties. Atiri kutaura ngatidestroy zvinhu zvese izvizvi nekuti zviri kuti divide, zvozokonzesa kuti mumwe munhu anotosiya mumwe achiurayiwa achimutaurira zita, achimupa zita repati. Come on man, ngatiregedzei kudaro vana veZimbabwe, maita basa.